Jesu ati tutai mvura hairambe iri mvura. Iye kana aisa shoko rake hairambe iri mvura. Iye kana ataura paupenyu hwako haurambe uri rambe. Kana ataura pautano hwako haurambe uri murwere. Tutai mvura. Unazaza zvakati omeka nekuti chashota isi mvura. Saka chona dzimwe nguva vhangeri racho rinotanga riri off topic. Chashota imvura, iwine, iyakuti chitutai mvura. Dai tiripo vekutaurisa taimukwenya kuti asi mudhara muri kuti rasikei. Hapana kushota mvura apo. Vanhu vari kututiswa chisina kushota. Zvokuti pandiri kuti gamuchira Jesu nenyaya yako yekutsvaga basa neurwere hwako nemaomero eupenyu unonzwa ngitsana vari kutenderera mani. Nyaya chai yandiumisa pano pane breakthrough yandiri kuda muupenyu but handinoziva painotangira kuti ave Ishe uye muponesi. Ukama hune nyaya bururu, ukama hune nyaya nokuti kune zvinoitirwa veukama singaitirwe kumunhu wese. Rega ndikudze chinhu ichi. Munhu wese ari pano neasati atendeuka vanhu vaMwari asi agamuchira Jesu ava mwana waMwari. Vanhu nemwana zvakasiyana. Kana ukatonzwa president vachitotaura kuti mhuri yangu yeZimbabwe, iwe unotozviziva kuti kune matwins chaiwo kwete isusu. Ndikutaurira hausishoni kai. Kune mhuri yeZimbabwe kogoita mhuri yamudhara wacho ati mhuri yeZimbabwe. Kana une nharo traya kuzviita kuti wewe uri kupfuura apa woti regai ndimhanye nonomhoresa mudhara wangu. Ndopa uchaziva kuti hasi mudhara wako ndewe Zimbabwe. Kune matwins ariko. Kune vana vamudhara nevanhu vamudhara. Zvinoitirwa vana zviitirwe vanhu. Hazvina basa, Mwari ndewe munhu wese. But haitire munhu wese. Anoitira vagamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi. Kureva kuti miracle yekutanga ndeye kuchinja mvura kuti ive wine pamuchato. Zvora chinotangwa nacho ukama. Ukama na Kristu ndo pane nyaya. Bururu ukashaya ukama kune nyaya dzisingagadzirisirwe vanhu, dzinogadzirisirwa hama. Kumusoro kunotoda nyasha zhinji manje. Nokuti attack inouya kumusoro kwaenda kutombomira zvakanaka. The more yaunoelevetwa uchisimudzirwa, the more people hate you. Unosimudza dzimwe mhepo dzinorwa nevasimuka chete. Satana anokunetsa uri rovha, haarizaini ukapinda basa. Anokunetsa waapa basa unoshandira mahara. So inhamo yako izvezvi haisi yekutsvaga basa, ndeyekutsvaga rinobhadhara nokuti pabasa waapo but hapana kubhadharwa. Wakaipa wacho havhunduke kuti yawedzerwa mari, anongochunawo volume yenhamo, munhu zvinowedzerana. Pawakutobata zhinji ndopa zvapa akutorwara mwana wacho futi. Pakashayika Jesu pakangoshayika chete increment yesalary haimuvhundutse Satani. Unoita nhamo yevanhu vari kutambira zhinji. Every level ikashota Jesu ine nhamo yayo. Iwo choti munamato wangu dai ndasvika kumusoro, dai wati Mwari endai neni kumusoro, nokuti ndikaenda ndega imi mukasara. Pane zvinorwa nevanhu vaikoko vane matitles. Aivapo mukuru wemutambo anoremekedzwa but wine ndobva yamuembarasa. Aripo mukuru wemutambo ukuru hwake ukashaya basa. Shinga vanhu vakati siyai mukuru, ngationei Jesu. Ndofunga yanga yangu vekumakisa mukuru akavhoterwa nevanhu. Vakuda mukuru anoda vanhu. Nokuti uyu akanzi mukuru wemutambo iposition yakangowaniswawo nevanhu. But kuna akada vanhu akaburuka akasiya denga rake. Akaziva kuti panyika apa pane zvinoshota. Vanhu vangarongeke vakangwara. But presence yangu inodiwa. So mukuru wemutambo aripo. Havana kuenda kwaari. Problem yako uri kuenda kuvanhu vasiriwo. Twati kuzodza kunobva kuna Mwari. But pane munhu aiteera munhu. Enda akakuwana. Ndipeiwo kuzodza.
akaramba achiteera Elijah. Iye Mwari kudenga ariko bati kwakatenderwa munhu. Munomboziva here kuti ukashaiwa revelation pamusoro pemashandiro aMwari unoramba uchinetsa Mwari. Zvinhu zvacho akazviunza panyika but zvakafanira kubatiswa munhu wasiri kuda. Bhaibheri kudza baba vako namai vako mazuva ekurarama awedzerwe. Izvozvo hazvimbodi prayer izvozvo. Zvongoda kuvatengera shuga. Problem yatinayo tinofungidzira kuti vana vanochengeta vabereki. That's low level. Let me explain better. Haukwanise kuchengeta mubereki wewe. Say, I'm teaching from the scripture. Iwo ukaremekedza vabereki vako mazuva ekurarama anowanda ndani. Iwo wawapa shuga, iwo vakupa kalori. Ari kuchengeta umwe ndiana. Ari kukupa mazuva ekurarama ane simba kudarika iwo wamupa shuga yebrown. Hallelujah. Saka wasafungidzira kuti kuchengeta vabereki kuchengetwa nevabereki. Zvekuti kana usingachengete vako wakazvimaka hauna kuvamaka wakazvimaka. Izvozvo hazviwanikwe kana muna pastor wako. Inzwa vatumwa kudzimwa kwemazita haana kuramba achinzi chifeve, havarambe vachinzi vekushaya, havarambe vachinzi vekutambudzika. Ndiri kudzima mazita awayo ndevekusimudzirwa, ndevekugoneswa, ndevekuchata, ndevekuroorwa. Ndaribvisa zita iroro. Haaramba achingonzi mvana makore achingofamba ngaawane imba yake, ngaawane kusimudzirwa. Haaramba achingonongedzerwa kunzi hana mwana ingomwa. Ndinotaura baba, the fruit of the womb, the fruit of the womb. Vana ngavabatike. Kudzimwa kwemazita ekunyadziswa, kudzima kwemazita ekunyadziswa ngaabve pazita rinonyadzisa, ngaabve pazita rekusekwa. Kuramba achingonzi murwere tinozviramba nezita raJesu. Ndataura utano, ndataura utano in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship, you can lead us to worship the Lord. Makatabosha. Riba baba, sing for us to worship the Lord. Kabadaya selekete. Rikataba. Wese anezita rekunyadziswa rinotaurwa pauri. This is a prophetic word to you. Anezita rinotaurwa pauri rausingade. Haurambe uchinzarwa, haurambe uchinzwarwa, hazvigoneke kuna Mwari mupenyu. Hazvigoneke kuna Mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye ndiri kuramba pano, ndiri kuramba semutumwa waJehovha. Ndiri kutaura Mwari wawo unonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako wanikwa chata. Anozvigona Mwari izvozvo. Akauya neperfume haana kuramba achinzi chifeve. Zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa. Zita rekunzi rombe ngaribve pauri. Zita rekunzi murwere ngaribve pauri. Zita rekunzi small house ngaribve pauri. Nezita raJesu Mwari ngaakupe wako